rufu rwemunhu wemurume muri kuziva here baba kuti kumushaumwa makaparara rufu rwatakatounganira rusiri rufu rwakafa nerufu rwakanaka muri kuzvinzwisisa here kana kuti makambozviona kuti kwete ndine munin'ina akafa nemukoma akafa nguva imwe cheteyo hazvina kunyanya kusiyana maningi. Saka ndiri kudzoka kwamuri shefu wangu ndichiti chimiro chiri mukati memusha wenyu handina kuona chimiro chakajekera vana ava zvakanaka. Dzokai mimi sababa mugare pasi nevana venyu mogadzirisa uitikwa neushereketwa huri kuitika pakugara kwedu nekurarama. Zvikaita sekuti vana vanouya nenhau yekuti baba zviri kuitika zvese izvi baba vedu vanenge vanoziva nyaya idzi. Asi nhasi takagara tiri padare saizvozvo tiri kuona tiri kunzvengana padiki diki asi tiri fanira kunge tichidini tichijekeserana kuti kugara kwamwe mwana ningi nekumwana ningi nekumwana ningi vagare upenyu hwavo hwakadini hwakanaka. Imwe madhara ndine pano ndikuona maita nyabeza akuthandizani andikuona maita ng'anga yamukubatsirai mulatinyi chiremba sure ndaona mathandizwa na chiremba ndaona mathandizwa na chiremba inde mapatirana na chiremba umwe mapatirana na chiremba zabwino bwino asi kunduli mashure muri kuzvibva si akubatsirana akakubatsirana semhuri akakubatsirana mega akubatsira semhuri kana kuti akubatsira mega ini changamira ndati kuntsure nada usati wadifikira kuita nkaramba kudai usati machembera kudai changamira ipapa handinzwisisi kuti mumusha umu ini ndanditati izozitakunzi imimi mune ng'anga here yakambokubatsira imi nekomana dzakaitika si iye ndiye achadzandiuza kuti takadzatogora chiremba takawanda asi chiremba akakubatsira iwewe pachedzako nyangwe makadza mutogora makawanda peno ndio uchadzitaura asi kutaura chiremba ada kuthandiza sure uku ndibzoka tangwa usati wadienda bzawaite asi chiremba adabwera ndokubatsirani akubatsirani asi chiremba uyu hamuna kudzamutenda ba akanga achari kudini ipapa handina ruzivo kuti ndichiremba uyu baba tinowirirana here kuti mukati memusha wenyu mune tsvimbo dzirimo dzoita sokuti tsvimbo dzirimo mukati memusha wenyu dziriwo tsvimbo dzamunoti tsvimbo dzemusha tinowirirana here changamira musha wakakura wenyu imimi handisi kutaura zvapamunini umba yangu chaiyo ine tsvimbo dzirimo ndati tiri kuwirirana here kuti mune tsvimbo dzirimo pane vana vamukoma pane vana vemuning'ina nevana vemuning'ina futi tiri kuwirirana mumba handisi kutaura kwabamunini kwova kwenyu imi kune tsvimbo dziriko tiri kuwirirana here nyaya iyi tsvimbo dziri kutaurwa pano kuri kutaura tsvimbo iripo kunoita zvakare machira aripo koita zvakare chiwanhu chaiitwa mukati memusha wenyu imimi ari machira akanga arimo akaita rakanga rakaita hungwe blue newaiti akatorwa mapostori ikapiswa eyo jira raitwa ndehomba kunetso zakari zvawani zvababa aita ndingangoti musha wacho wese nayo upindire mubvunzo kumba kweita kuri kunzi ndezvani musaende kumisha muida kutiza pamba mubvunzo mayo mukanditi ndichaona wandituka ndofanira kuti mayo ndakutukai kana kuti handina kwete kuti ndakutukai handifani kunonga kwa tine chiwanhu chatiri kutaurwa kuti tiite mukati memusha hazvisi kuitika takanzi wakai zombwe umba inonzi zombwe tikawaka umba inonzi zombwe yeyi ikapiswa inzi zvaitwa ngezani munyatsanzomuche pakauya teteguru mwaka uya akati aiwa musha menyu munoda kuvaka umba morongerwa zvinhu zvinotofanira kuigadzirwa mumba imomo zvekuti upenyu enyu urege unga wakadai anofanira kugadzira asi mubvunzo wangu pabodzi ndekuti ndio uri kumura vanhu here nyumbai
imba indoikura ndoikuita kuti vantu vatadzogara bwino here ndoikonzeresa kuti vantu vafe here ndo pana mvunzo panepa kuti wachitsanangura vanoti upenyu hwenyu hwakaitwa sei ndo mune nhamo nezvese zviri kunetsa mukati mekurarama saka mukama wakaumba toda kupasanira chimiro kuti upenyu hwenyu husununguke hakunama mumwe harikunama mumwe thangwe napodi bzimwepi imwepo hamungaurayivi nekuti matadza kumanga nyumba apo baba hamungambourayivi nekuti matadza kuwaka imba yamukutaura baba si ndikubvunza kuti wangona kuti wasangane neproblema ndibvo sha ndikubvunza kuti vana vadiki kuti wasangane neproblema wangona watadze kukhala bwino wantu waseferiye vanhu wafe wanga muliyo nenyumba here kana kuti pane bzikwambo na ngozi bziri mumuyi kana kuti pane bzikwambo wangaurayiwe nekuti hamuna kugadzira imba here kana kuti pane zvikwambo kutaura manjanja kusheni pane kuti muri changami inini kuuya kutaita kanda uya kuti tijeke chimiro zvekutoti zvinhu zvingadai zvakasaitika kudhara ndina sekuru ari apo ndo handa dzidzamai vakasoti ini chimiro chiri mumusha munomu mumira musha muno hatisikuona makamira zvakanaka dai tafamba tinzwe chimiro nemagadziro anofanira kuitwa musha hapana akamutsa musoro zvino zvichida vanoti ini ndinenge ndiripoka wana vanoti haune chaunoita iwe mukoma pasina hatina kumboda inini seni ndakamira panapa handidi kupakiswa poison baba varikuda kutsvaga nyaya dzavo nedzimwe nzira ini ndine raramo tiripo kuti tinzwe zvinhu zvachapangirwa ngeawakwete kunzvengwa ba imimi muri kutotinzvenga zvinhu zvatagara tichifamba nemi tichibata mani hatifambi nemere mazuva ese kupi kutangofamba nemimi kupi ndipo zvikuita hashana yemani ikirani pamwono basinditaura ndizotaurira here musatisenzesera iwe ndiyo yega here mwanangu inini ndati handidi saka ureti dare racho rinoita here mani ngatite hambai mberi asi ndatina dare racho rinoita here ani takamirira kunzwa zvinotaurwa ngavo kunodairira zvipi iwewe ndine ndiri kuzva ndipo zvida kuti ba ndone kutawa ibvani mano imwapo bwerani apa fofo bwerani apa ubwere pajona chanyi mwamonano sibzvere tambo imwepo nimwe muda kuthandiziwa nimwe muda kuti tini Kakatai tiripo kuti zvijeke. Ibvani imwe muri dozira sinda kurongerani ndizvo ndimwe wakuru muri apa ndibzo here zhovhe ndiri kunzwa nampodi kupamuka mtima asi chira ndida kukubvunzisani chintu chibodzi munadziwa kuti wang'ono kana wadari wakatarisa imwepo ndibzo here kuti imwepo nimwe muna wathandiza wangaona chakuona wanabwera ushemera imwe wakaona chekuona unoya uchichemera imwe hawatsike kumba kwanga hongu ndio zvinofanira kuitwa asi hazvisi kuitika saka kamutidaro kuti handisowanda Ausiriwo mutemo iwoyo. paikuru ibvani inde izvo ndazvibva kuti imwe tsiwana vanhu ba asi kana wakadari so wakakhala bambo ndiani hanzi kana mazvinzwa kuti havasiwanayo kumba kwenyu basi kana wakagara kudai sebaba ndega mukoma kuti tiite zvinhu mukati memusha mukoma anofanira kunge aripo zvototi dzasoi ndiri kuti mukoma kana izvo tiri pano angadai ari pano tichinzwira pamwe chete ndokuti kana paine munozobwera kana mai pamwe chete mukoma pese paanenge aripo tichiita matare waripo haabvumi nyaya dzake hapana chinobuda nyange mukoma ari apa kwedza kwatiendai paruti munyengererani anogona kubvuma ari kwakabvako chechimpaka pamusoro iyi tinoda unyoro handitika musagumbukenyu baba handitika kune zvinhu zvinoda kugadziriswa ndokuti musha wenyu handiti
kana vanhu vachigadzirisa vachitraya kuda kugadzisana nemi pamusoro pechimiro chiri kutarisana navana mumusha. Hatisi kukupai mutoro wevana vese, handitika kunzi imimi ndimi chava mutungamiriri, ivo vatungamiriri vavo varipo. Asi imi Parizhia tiri kutaura kuti chanetsa mumusha chavhiringidza kuti nhasi muzonge makuuya nemhuri iyi chii. Tikatarisa ndichiona kune nyaya yekupanana PI kuti Muganhu iwewo kwangu umira iwewo ukumira, handitika zvisingave zvichinoratidza chimiro kunemi sababa vakabereka, zvichiita chimiro chekuti mumusha unofanirwa kuva tichichemera kumatambudziko achigadzirisika. Vana baba nhasi makamira makatarisana sana baba, munofanirwa kumira nekugara pasi navana venyu. Asi nhasi maakugara pasi muchitaurirwa nekukurukurirwa chimiro chiri mumusha. Chimiro chiri mumusha munotaurwa nhasi muchinzi munzira dzangu munotonzi mune machira arimo, mune chikaranga chamunofanirwa kuita imimi sababa sana baba vakabatana kuti mhuri yenyu ivepo, itai chikaranga. Asi muchikaranga hamusi kuzochiita umwe neumwe ari kuchiita akahwanda kana kuhwandirana. Munhu wekuhwandirana ndokubata zvinorema zvinoita kuti vamwe vana vemusha umwe munhu vasagare zvakadini zvakanaka. Pane nyaya yekugezerana mavoko, asi tisingafaniri kugezerana mavoko, tichifanira kunge tichifamba nenzira dzakadini dzakanaka. Kana chiri chiwanhu chokunzi mukati memusha mune tsvimbo dzemusha, tinozvidaidzira mhuri yose youngana togadzira chinhu chimwe chete. Tsvimbo dzemusha kana dzichida kusukwa dzosukwa, vanhu vese vachijekerwa nazvo. Zvino hapasi kuzoitika chinhu ichocho nokuti abata chake anonzi ngaanzvengesa aendese seri, abata chake onzvengesa oisa seri. Nhasi unotichiona mitete yamuri kupira kana kuombererana kwamuri kuombererana, umwe neumwe haachaomberi mudzimu chaiyo musha akundoomberera kuzvikwambo zvezviya zvakandorombwa zvakandobatwa, zvinoita kuti vana vaite marombe, zvinoita kuti vanasikana vasagare zvakanaka, zvinoita zvakare kuti rufu rungoramba ruchingopinda mukati memisha. Zvinotoita sei kuti nyasha dziwande tigare zvakanaka? Hapachadiwi nharo apa kana kukakavara pakuda kuti tinzwisisane, titaure nyaya yakanaka. Kana chiri chiwanhu chenyu muchibata zvakanaka zvisina kupesana nekupendera, ndo nyaya ndiri kuedza kutaura nemi saizvo sababa. Zvinhu zvakasautaura ndiri apa ndoda ini ndakamirira kwamamutasa ndinofanira kuti ana chiremba taurai zvemaona kumunhu ari pano ndatine pano ine kuramba kwake kana kubvuma kwake taura ndaona vachithandizwa nachiremba ini ndatatogwanda dare musapoterere ba taurai mazvibva maona ini ndatatogwanda dare toendesa report ndati bambowa regai nditaure mukapotera handina report ndati bambowa awa ndaona vachithandizwa nachiremba, ndavathandizwa nachiremba, napoti ndaona futi chiremba achipinda mukati memuyi, akuthandizani achitsiga mukati memuyi wenyu, asi dhipoziti zvaagadzira pamba penyu, asi hana kukubvunzisani magadziriro aakaita. Murikuzvidziva here gore rakauya chiremba? Wadiwandisa aswakamboya ri mai chiremba kamboya wataka ndiri kubatsira maererano nemwana usikunzwa mushe bvunza bitira murubvunzwa dzenyitsitse bitira murubvunzwa deposit sati taronga uyu kudwara ndatine pano paiyi uyu wakatogora chiremba angabwera mukati memuyi iye pachedu zvache adathandiziwa maringeni nenchito mazvibva ndiri kuona aita chi ushamwari hwekuwirirana hwekutamba naye ndiri kuona ari kuchito asi ndaona ine achipasiwa mutombwe wapasiwa wenchito weneyo adakaraba ndapedza nobvi madura kusutanga kuzwanya zvakatsanangurwa 20 times zvakanaka. Regai titaure tidzoke zvakare. Mirai, tererai. Regai titaure tidzoke zvakare. Handitika? Asi nyaya yenyu yatopera. Payaperera ndipo kunzi kune nyaya yemishonga nekubata kuriko kuseri. Handitika? Kunoita kuti nhasi vana varemerwe. Mishonga yemaraki. Handitika? Yekuzorera mumafuta iyi.
Saka nyaya iyo yemushonga kune mafuta zvakare kuti mushonga yemaraki wanga une mafuta eshumba manje yokuti kana kutotyiwa chaiko kana kusatozva zvitoripo kuti nhasi vana vaite zvivindi kuuya kwamuri kushinga nokufumuka kwazvo. Saka gadzirisai musha baba, musha wachiremba unodziwa kunobvi kutenda kutenda unokudziwa kutenda munhu akakuitira basa unokudziwa here kunodzi kutenda unokudziwa so ndipo zvinyaya iripo hasi nyaya hombe ba asi nyaya iripo basi ndeyekuti uchiri kuzvidziwa here pawakabatsiriwa kana kuti hauchadziwi hauchatonderika asi wakatandiziwa uri natinyi kunchito kuya uko munhu akakubatsira iwewe hasi muZimbabwe baiwe uri kubvisisa here mwanangu muntu akakubatsira hasi muZimbabwe tangwe muntu wachiruzi asi ari apongosi manje uri kubvisisa ari mumaraweni si akubatsira hana kukuza about bvintu ndiri kukupasa zvichazokushupani mangwana wazvinzwaka so iwewe ungalambe zvako asi batsirika kuitira kuti opwele zikhale chinyi nderento wazvibva mwanangu wazvibva so ndonkhani yega iripo saka poitwa sei si kana muchida kuthandizwa zvaikubuda kwamuri manje kuti muite tani kuti mubatsirike mazvibvaka inde madhara achadi akabatsiriwa asi abatsiriwa adabatsiriwa na chiremba asi chiremba ari wachirudzi ari maraweni mazvibva zvari mumaraweni adamupasa mitombo yakamupasa hana kumuudza kuti mangwana ichadza kupfukira iyi mazvibvisisa ndipo zvindoinangwa mitombo yakutera manje yakunera pamuntu go tamwana kuti hana kuuzika zvintu zvipi muri kuzvibvisisa so nyaya iripo basi ndeyekungoti kuitiranani mubatsirani tigadzirise nyaya agora tobatsirwa sei dambudziko iri nyaya iripo munhu watenzi rega ndikutaurire mumusha menyu daidzai chiremba atekaire musha menyu mafuta akatorwa haana kunaka atopanduka zvinezvi ari kuramba nawo zvino hayo nyangwe asisina adamburuka atochunu tetekani mubve hakuna hacho nechintu chiri kufamba asi mhepo yacho tangwe nekuti mafuta aya ane mukhada pasi yoti usadzaite dare muri kuzvibvisisa si adadzaite izvozvo vapundura mukho mafuta vatawa saka mhepo yando yako kuterani inaita mfunda mtako but mhepo yoyo manje iri kunokuya sezizika kabebe youya senyoka zvakangosiyana zvainoita gunga zvewasiripo ndinonongedza munhu ari kwenyu tauri gumba bamwasiripo ndeikwenda pada nekubvunze udaidza chiremba atibatsirwe panapa atizotafambira dai kumatare natatozwa matare tochizodzoka uko mozotsvaga chiremba mobatsirwa manje apa tai kumatare batsirwa yokubatsirwa izvo handi zvakazine kwari akangonzi hazikanwi nanhasi tangwe tangani mataniza chiremba bwere mumushameni pane dzinango nhango dzinofanira kumiswa kuti ichi ngachimire chida kubhadharwa ngachibhadharwe tangwe kana akafa achauya muzimu achitaura kuti ndiri kwakati mazvibvisisa kana ane vanhu vakamuraya achataura kuti ndakauraiwa nanyangana nyakuti handizvere pirigado saka ipapa pachiremba wacho tinomuwana sei handidzibvei kubuda kwamurana nachiremba wamaona vatichiri ipapo ndisekuru wakauya kumusha nechimiro chiripo wakati siregai zvagona timbofambe hana kuda nhasi tafamba zvana sekuru zvanakatina sekuru pana vasekuru pazvizwa here zvotaura ndazvizwa atema nyaya kwenda ivi aiwa pane chimwe futi aiwa tinotenda isusu tatoda kuti chatunza panapa ka ishe wangu ini pandakamira pana ndine mhosva kuna baba hauna mhosva ndoda kuti ndijeke baba vari kuti ndakavapuma hauna kuwapuma shamwari nyaya wakaita iwo wakauya nechokwadi asi chokwadi chacho manje chinosvika pakunorwadza
kuti mudare ndinofana kubatwa kunzi shuwa ndakawapuma nekuti wada kuripa tiri watatu hamusi kufanira kunge muchiripa asi mumusha muda kutekairwa baba wapese patinoti tinoda kufamba wabvisi mari muri yavo wairambidza kuti ipinda vachinyepa vachimisa vana kunzokuma kuti tiri kunyepa